murukona ama Zimbabweans. Now we, yekuti for a long time, wanu wanu gara wachuzwa kuti enough is enough. Iyo wachuone samsoro, wanu mbutara kuti enough is enough. Iyo wawenzira kuita mkonyo, woramba wachuzwa kuti enough is enough. Woramba wachitumbu ida. Wawuzwa nepovo kuti enough is enough. Vanuweza ano PF. Wopo harapa wachita abduction, matocha, mameda, corruption, jese. Mwono ziwa rekuti Zimbabwe ICCR on that level. Yekuti enough is enough. I can assure you and I can tell you the truth. Ta apa level ye yekuti beyond is beyond. Tabapa enough is enough. Takwenda pane panepe kuti vanhu vangadzoro kuti hazva beyond zvichakwanisika zvichagadzirisika. Saka makona tashika pa beyond is beyond da. Munhu wese achazopesera kutaura ndimi neasinganamati kuti mukati mebeyond ndomanda kupinda. Ndati nezvidhakwa zvese nemahure nemakoronyera nematsotsi vachapesera vakutaura ndimi idzodzo dzokuti ndakuzokupindira mukati mebeyond. Kuro kuti zvinhu zvacho zva beyond is beyond. Kuro kuti munhu anenge asada zvekutomboti haachada zvekuti panenge pasina nguva yekutaurira nekuenda kuma meeting kana yekuti tinowirirana Zimbabwe ndiyedu tese zvinhu zvinoda kutaurirana panenge pasisina. Wangoita mistake, wangoita munyama kuti ndogona kungokufungidzira kuti uri Zanu PF ndogona kuti ungokurova nemubhadha mugodzi wotongodonhera ipapo usina imwe mhosva yawaita kungokususpecta chete kuti step yake mafambiro ari kuita munhu ndiwe Zanu PF man. Handi muri kuzviona manje. Muruda here kuti tipinze vanhu mukati mebeyond. Kubvarini tichikukomekedzai. Vanhu Zanu PF muchiita mukono. Tikati achada kutongwa nechemberi. Tikati achada kutongwa nembavha. Munhu haazvigadze ega. Munyika ino over 17 million. Iwo ngozvitoro ngozvita president. Mwana wakomita finance mwe kudefense. Munyika ino over 17 million people. Mapedza kuba motitsvinyira motidadira. Kunyepa huko. Ndokunonzi kunyepa chako. Rega itipinde pa beyond. Rega itipinze vanhu mukati mebeyonda. Mukati mebeyonda manju. Beyond the scene. Ndo matiri kutaura kuti. Kana tichingatozosvika pakugumbuka ndezvekuti. Unoziva kuti unogona kurovererwa kuti mukoma wako musoja. Kana kuti mupurisa. Ndo pa level yatakuenda mukati mebeyonda manju. Kuti vanhu vachizonyatsoona kuti Zanu PF yakanganisa. Kuti kudangare mombe unogona kufuma uchiona kudangare mombe mombe dzese dzakati katakata. Unyatsoona kuti ndakashanda makore akawanda ndichitenga mombe dzangu hakusisina. Zvakonzerwa nekuti paitika pakati hondo pakati pevanhu neZanu PF. Wapedza kuvaka imba inogona kufuma yakapiswa. Paitika hondo pakati pevanhu. Hati Zanu PF ndiri kuzviita kwese kuhurungwa iri kupisa dzimba dzevanhu. Saka tatiti kuyambirei. Kana imi mapurisa muchiziva kuti muchagona kukwana kugara mukembi nemasoja muchabudimo. Haureti itai. Zvamagara muchiita. Isi toito topinda mukati mebeyonda. Takukuudzai kuti beyond is beyond. Saka tichambotanga tambomhanya paZambia po. Choita zvese zvinoitwa ipapo paZambia. But kana takubva iko kumusazoti chipembere chadya mukombe. Chidi kuti muzonzi kuti tizokunzwa imakutaura kuti chipembere chadya mukombe.